23 November 2024 azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare nenyaya ma-updates zvinhu zvese zviri kuitika iko zvinezvi. Pari kubuda nyaya iri kutenderera pari kunzi SADC chairmanship is now under the threat. Ndo nyaya irimo mudariro iko zvinezvi. Zvinhu zvacho hatingati zviri kukonzereswa nemunhu, but nenyaya yemakaro nekusaziva neubenzi hwevamwe vanhu. Muri yeZimbabwe tinoziva tese. Kana iwewe uchiziva kuti hauchaide ZANU-PF wakakura nayo, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. But nyaya iri panapa yakamira yakadai so. Vanhu veZANU-PF ndo vari kucomplaina panapa vega. Ndiri kusangana ne this guy ndiye atangisa musindo. Ndisati ndapinda ma-streets kuti ndione dzimwe nyaya dzirimo. Erekana ndasangana ne this guy ari kuti SADC chairmanship is now under threat. Comrades, we have enough problems at home, and I just don't understand why ZANU-PF officials are always opening to neighboring countries and in the end get accused of meddling with electoral processes in these countries. Comrades, let's stay at home and fix our own mess instead of playing big brother when we are already a regional burden. Ndo mashoko ari kutaurwa panapa kuti ngatimbomira zvekuda kuplaya role yekunzi a big brother role. Isusu muno mutine ma-problems akatowandisa kudhara. Cause for example tikada kutarisa nyaya iko zvinezvi yamudariro ndeNamibia. MaZimbabweans akatowanda ndo vatori kuNamibia ikoko pane maNamibians ari kuZimbabwe. Tikada kutarisa like zvakambobva kuitika kumashure South Africa tichatotaure, but makaenda muchiti muda unobatsira futi nyaya dzeSouth Africa kuda kungoplaya a big brother role yekuti munenge muchingodeploya ma-foot soldiers, muchingodeploya vanhu vachienda kunyika idzodzo vachienda kunobatsira. I don't know kuti what kind of help yemunenge muchitarisira kuda kunopa. Saka pari kunzi focusai nenyika yenyu, ngatimbofocusa nezvedu kuno ndo zviri kutaurwa. Ende zvinhu izvi zviri kubuda is information iri kubva kune vanhu vanosapota ZANU-PF yacho. But panapa ndakatarisa nyaya idzi ndiri kuona Ian Kama ari kubuda ari kudedzera kuti kana zvichiita ngatibvisei Zimbabwe muSADC, ngativhomore munyaya dzeSADC kana iyo ma-accusations ari kubudiswa aya achinga ari echokwadi. Ndo nyaya ndiri kuona panapa. Ian Kama calls for Zimbabwe's expulsion from SADC if election interference allegations are proven. Ndo nyaya iri kubuda panapa. Cause ivo kuBotswana vakatombobuda vachicomplaina nyaya yacho kuti aiwa imimi guys kana unai makuda kuya kuno kumushina unodidi. Ian Kama akabuda akatombocomplaina. He is the former president of Botswana, but zvinhu zvakazoendawo nepamwe zvazvo. Vakatoenda vaka political party yeBDP yavaibatsira yacho yakarakashwa. Saka zvakashaya basa ekusadiko, saka kuti vazonyatsoita follow up kuti vaone chichi kuitika zvakashaya musoro. But kuMozambique vakatraya futi zvavakatraya, but zvakatadza futi kumeka sense at the end of the day kuti imimi muri kuenda ka, but iri kunzi yadyiwa yema muchisapota pakanzongobuda pangunzi bla bla bla. Vamwe vakabuda vachiprova kuti aiwa kwakatoenda maZimbabweans akawanda akavhota. Vamwe vakati aiwa vari kuda kunorwisa nyaya, vari kuda kurwisa President Mnangagwa SADC chairman. Ndo nyaya hombe dzanga dziri kunetsa nguva dzese idzi. Now iri mudariro former Botswana Ian Kama, Botswana president, called for the Southern African Development SADC to expel Zimbabwe if it is proven that the ruling ZANU-PF party meddled in the election of other member states. ZANU-PF is accused of interfering in elections across the region to help fellow former liberation movements retain power. Specifically, Zimbabwe's ruling party is allegedly to have facilitated election rigging in Mozambique's disputed August 9 election and sent a delegation to campaign for Botswana's BDP ahead of the October 30 poll. ZANU-PF is accused of allowing Mozambique's Frelimo party to campaign in Zimbabwe, while opposition parties in Zimbabwe are originally banned from holding rallies under the strict maintenance of Peace and Order MOPO Act. ZANU-PF has strongly denied the allegations, insisting it does not interfere in the political affairs of neighboring countries. The party claims that sending senior officials to regional meetings should not be interpreted as support
for election manipulation and rigging. Kama, however, said that SADC should take action against Zimbabwe if it is found guilty of interfering in the elections of other countries. ZANU-PF sent delegation to Namibia in a show of solidarity with the ruling SWAPO ahead of the country's general election scheduled for November 27, 2024. The party confirmed the deployment of officials to Namibia in a statement posted on its official X page on Thursday. Ndo nyaya yamakazoona tabuda tichitaura tichiti vatoconfirma vega, and a lot of people kana kuti ma-foot soldiers au ma-supporters achibvunza kuti where is the proof, ndobva vazviprova vega. It was an own goal kuti vachibvisa futi zvinonetsa, cause munenge matogara matotaura kudhara maconfirma kuti vanhu venyu vaita se vaenda ikoko. Saka ndo nyaya imwe hombe iripo manje, pari kunzi kana zvikanyatsoprova kuti vanhu ivava vari kunointerfere vachipindira nyaya idzodzo, because vari kuzoenda kunodii. Ndo nyaya iri kunyanya kunetsa. Kwenyu mapedza unokoze nyaya dzinoitika, nyaya dzinonetsa kadzi kuti mimi muri kuda kunomhanyirira kuti buda unobatsira vamwe vanhu sterek. Kwenyu munenge mapedza ere zvipande zvinenge zviriko. Ndo nyaya hombe yanga iri kunetsa panapa. Ande mukuzviona. Ende panapa tiri kuzosangana neimwe nyaya futi. Unoziva kuti kwavo ma-problems awa factionalism inenge ichiitwa yakawandisa kanyaya dzedze. So tiri ipapo. New Minister for State Security Love Momatuke will bar journalists from attending all ZANU-PF coordinating meetings and use state security apparatus to track down party members who leak information to the press. He said this to members attending a Masvingo Provincial Coordinating Meeting, PCC meeting at the provincial office in Cleveland yesterday. Saka nyaya imwe iri kuzobuda vari kutaura kuti hanzi isusu zvatiri kuita problem ndekuti tidaomboti tikambomisa vanhu venews vanodidi kuti tiri kuzongoti tiri kupedza meeting takutoona takutotukwa everywhere, tototi vanhu vatatinavo vanhu vedu here. Saka toti isu tombomisa majournalist tozoona kuti information inenge yabuda kuna anani tokwanisa kuzvitreka izvo tozvigona. You know, it's just that these guys very good at intimidating others. Vanoziva kuti isusu tikada kuchikidzira kuti munoilikisa kana munhu asina hake chaari kuwana hana chaangazobudisa hake panyaya dzeinformation, unokoziva zvinhu zvinongoitika, but kuzotresa kuti source yatangana nenyaya ichinge yabuda. Aya vanenge vachinyeberana zvo kunyeba chako chaiko, asi unless kana vachitoziva the way mataurira anenge achita vanhu vanenge atozofungidzirawo kuti maybe ndinhingi angachidaro, kwete kuti ponyatsobudisa kana kuti pachinzi pari kurekodwa audio chinyararire vachitaura zvavari kutaura izvozvo vonzi vakuti record yenge ichitorwa nani. I don't think kuti zvingashanda izvo unless kana kuti vakutosecha munhu wese ari kupinda imomo kuona kuti ari kuitei maybe, but vachimbozonyanya kudiko, vachimbonyanya wandisechiko, handiti zvinhu zviri pacheneri, muri kuronga hondo musingadi kuti vanhu vaone. Ndo mamwe ma-own goals acho anenge achiitika iwayo. Saka unoona kuti kwa pachavo vanenge vachida kutraya kuramba nyaya dzedze. Itori imwe confirmation yavari kutoita iyoyo kuti nyaya dzese dziri kutaurwa dzedze ndedzechokwadi, inyaya dziri mudariro, inyaya dziri kutoitika, kutori kutokonfirma kwavari kutoita ikoko kuti ayo zvinenge zvichitoitika zvechokwadi. Saka kureva kuti vatinga zvitugirwa zviripoka, because mungangorika nemakutukwa vamwe vanenge vachizobuda imi muchiti nyaya dzacho muri kunyebera muda dede iyo proof endai the mirror masvingo ndo vakatorecorda that video as well ranga vachitaurwa nyaya iyo in this guy state security minister munyowani wacho. Saka amen munozongoona ipapo. Now ndiri kuona vanhu veZANU-PF this time around I don't know kuti vanhu avapuwe. Ndatotombofunga kuti asi ma-accounts avakahekwa kana kuti havana kupuwa salary date chiko tiri kuna 23 November. I don't know kana kuti pamwe salary yavo haichapinda wakomana vanenge vachidefenda ZANU-PF pamasaisai. Pane mumwe ari kubuda panapa. Yesterday it was Wicknell Chevayo's birthday, but ndiri kuona a certain guy abuda achitaura kuti panapa I cannot congratulate someone like Wicknell Chevayo on his birthday when he is responsible for the 20-hour load shedding currently affecting businesses and hospitals. Chevayo received 7 million for Gwanda solar project in 2016, but to this day he has not built anything. Ndo imwe nyaya iri kubuda iri kutaurwa panapa. Saka ari kuti inini andimbofe ndakabuda ndakakorokotedza munhu akaita saWicknell Chevayo panyaya idzodzi, because iye pachake akagara atolaza mari yanga iri supposed kunge ichibatsira ichinge dziri mari kuti ingefanira kunge zvinhu zvese zviya zvapa position izveso, but ndo handingakwanisa kubuda ndichinzi ndakuda kumukorokotedza
handisi kuita izvozvo. Ndo nyaya iri kubuda panapa, ndo zviri kuitika, ndo zvinhu zviri kutotaurika. I don't know guys kuti mimi munoionawo sei nyaya iyoyi mabudisirwo airi kuitwa kuti vamwe vanhu vakutotanga kutovhurika. Hanzi vana vembwa vasvinure musi umwe cheteka. Ndo nyaya inenge ichiitika panapa. But I don't know, munozondiudzawo kuti munenge muchiionawo sei nyaya iyoyi, zvinhu zviri kuitika mu political party yeZANU-PF. And panapa ndiri kuona imwe nyaya iripo, advocate Nelson Chamisa paSabbath day ravo vari kutodedzera kuti never betray, don't be a Judas Iscariot. Nyaya iyi inini zvangu ndakaitarisa zvinenge zvine meaning. If you still remember guys, masvondo adarika aya Wende akabuda achitaura zvaaitaura kuti kana uchida unozoita mafoot soldiers pakazopera election vamwe vanhu vanenge vachidedai so izvo havasati vatombotanga kumboisa kana vanhu vanenge vachinoti vachinokampena chinchi munzvimbo mudzimba imomo. But guys, iri kutanga indirect respond kuti don't be Judas Iscariot. Why iri kuzonzi don't be Judas Iscariot? Munhu anga ari secretary general wavo wekutriple C chaiye ndiani? Ndiwende. Ndiani asingazvizive izvozvo? Endai munotarisa kwese mafiles kuna vanhu vaifollowa that political party kubva ichitanga. Wende ndiye aizikanwa ari secretary general. Ndiye akabva ari secretary general pavakabviswa ku MDC alliance here. Anditi nana Dagi nana Green Paper. Saka from there kakabva ngokontinue ne same position yake iyo. Pakazongoreka pakutonzi pana interim secretary general. Ko wazoburukira uyu matomu nguvai. Ndoparkunzi don't be Judas Iscariot. Ende pakarikolewa amwe ese yakasiwa ari mwana orikolewa. Think about it. Handisi kuti nanga zvangu kuti chichi, but ndiri kuona kuti itori respond yakadzoka zvine kakunyorovera mbijana. Ndo nyaya inenge iri panapa. But muri Zimbabwe zvakawanda zviri kuitika streets, but zvanhasi I think zvakakosha regai ndimbogumira panapa so that munombotanga dhee renyu muchiziva ma-updates iwaya andava nawo ndakakubatira